kulendi zvakanaka Mwari ngaachikupa nyika yekutonga kwete ino nokuti sitahwina varidzi vayo. Unopenga ya zvinhu zviri kuitika izvezvo dai Mugabe anga ari mupenyu aigona kugara pasi onyatsoona dzinonzi politics avakomanaka aiwa vakafa havana chavakaona vakazorora uyaone zvaitika paZimbabwe kogodzokera. Current situation izvezvo and the word in the street pari kunzi General Valerius Sibanda vakuda kumiswa basa vatopa dhuze. It's about to happen. This is the plan. The reason yavari kuda kuti vazonzi vachimiswirwa basa inyaya yekuti zvoni vari kunzi he is too professional pane task iri kuda kubudikira iri kuda kuitwa. But you know that is the plan. And you know the funny thing, tasama posters acho mahombe ma top posters ari kuda kuiswa vanhu ivavo. We have people like Love Momatuke, the Minister of State Security. Ari kunzi arida kubviswa futi because ari kunzi no hakwanise kuhandle situation iri pa. Pari kudiwa vanhu vari kuiswa vakaita sana Owen Muda, touch the bomb. If you know him, that guy from Midlands, that guy yena dama na atsameke fela, atsameke aite zvema jokes. Ana mafans mberi kwake. Pose pari kudiwa vanhu vaya kungoti tikangotautoda iso plus ana Muda vanhu kuti vama senior in terms of nyaya dzekusimbisana dzekusupportana na ED vakabvira kure. Even plus rina ED area reku up farm rakatotorwa nana Muda ndo vanhu vakatotaka kuti saka chef cho yamsarudza kuti iri plus iri munorida here. That's the relationship for Muda and ED for you. But yakunetsa iye kuma uto kutwe Valerio yakabhenga yakanzi nguva yake yakwana pepe yekunzi achiresigna age wati anofana kuresigna. But pakazorowa yaya inonzi mweya ndisesekedze zvikanzi takumbomuwedzerera kamwe kagore mbijana. Izvezvi manje nyaya yasvika pakuda kunzi nigirikini kwamvura yacheka makumbo pekuti even kana ana secretary general vakudzingwa mabasa vachiramba. Saka izvezvi yafambirwa yekudzingwa basa kwa Obed Mpofu yaya achiramba and reason yaari kuda kurabvira ndo yandirayo nayo panapa futi kuti ndinge nchikuzivisai muri yeZimbabwe munoziva kuti inini ndiri munhu kuti handitambise nguva. I will never disappoint you guys. So pari kunzi I've reviewed the ZANU-PF constitution, both the 2014 and 2022 versions thoroughly and can state the following with authority. The letter from Christopher Mutsvangwa purporting to announce changes to the ZANU-PF Politburo is invalid, claims the decision to relieve Obed Mpofu of his office as ZANU-PF Secretary General was taken under Article 9, Section 65 and 67, and Article 9 concern Politburo functions generally and does not confer authority for the first secretary to reassign office holders. Section 65 addresses the functions of the Secretary for Economic Development and Empowerment. Section 67 addresses the functions of the Secretary for Health Care of the Child and the Elderly. Neither provisions authorizes the personal changes. Mutsvangwa communicates for the reason the letter does not effect a lawful change of office. Article 9, Section 63 establishes the Office of Secretary for Media, Information and Publicity. Mutsvangwa's letter is signed as Secretary for Information and Publicity and party spokesperson. That composite title used to arrogate spokesperson authority does not exist in the Constitution. A communication signed by a non-existent constitutional office holder has no legal effect. Even if Mutsvangwa's title were a typographical error, the office created under Section 63, not the designated spokesperson of the first secretary. Therefore, the letter does not purport to communicate the authoritative position of the first secretary. There is no letter in existence which purport to have been written by the ZANU-PF first secretary. Nothing in the ZANU-PF constitution vests the first secretary with the unilateral power to make the reassignment announced. Section 54 is clear on this as it sets out the full remit of his powers. In fact, in terms of Section 49, the power to appoint heads of is exercised during Congress and not anytime thereafter. A power not enshrined in the Constitution cannot lawfully be exercised. Accordingly, if positions is maintained that the first secretary lacks authority to reassign Mpofu as or and the position is not accepted, a dispute
arises mandating resolution. In the meantime, it's back to original settings. While I've cited provisions from the 2022 versions, the conclusion to be retained is maintained even if we use the 2024 version. Muchidimpu zviri kungonzi mutsvangwa nezvawakazosimbisana meno nanane vanga vakutuma nechimonya chenyu kana kuti chichi chenyu chemanga maita hazvisi kuzoshanda zvichidaro. Zviri kunzi constitution yavo iri kuzviramba. Hatisi kutaura constitution yenyika, tiri kutaura ZANU-PF. I think nyaya yambomuka kuseni vanhu zvitsvaga constitution yeZANU-PF vachida kuongorora kuda kusecha kuti what exactly is going on and chichiri kuitika kuti munhu munongomuka mangoti tachinja chakati tadai so tadai cabinet reshuffle inoitwa zvayo, but not just like the way maitikira zvazoita iwaya. Saka tiri kutoona kuti patone chimwe chivindi chakonzeresa kuti mukomana arambe kudzingika basa. This is the situation for you, and this is something chiri kuitika paZimbabwe. Pari kunakidza, like I said before, kuti guys, dai Mugabe ari mupenyu angadai akabata godzi zvari kunakidza kuti uyai muone mugodzokera. And politics dzacho chakuitika pakuchinyatsosanganiswa vakadzidza zvemashuwa nevasina vakunyatsonangana ipapo, ende pakuchinyatsoratidzanwa futi kuti we have people like ana Mutsvangwa vakadzidza English, hapana chimwe chinozivikanwa, good English, right, ndo zvake kungotaura, but at the end of the day English yacho is just a language. It's just a language yekuti unongoti unongonzi uri kuchirova chirungu, but ona ngatichitaurai kuti unongonota dhanda head uchichisvisvina. Same applies nemunhu kuti anofanira nzara, anoti ari bega achibega nechirungu, so achirova English kubega, so can I have $1 so that achichisvisvina chirungu, but akachoboka asina kana jinga, atori even homeless. That's the same scenario iri pamba. So apari kupisa ina ndisida kunyebera zvangu, to be very honest with you. Unozoti nini ndingoti ndikatoona dzimwe nyaya ndongoti apa pari kuda plan apa. Pari kuda kuitwa faster so that zviuya zviri mberi hatizozivi zvinhu zvichiitika. But without wasting much of a time, zvakawanda zviri mberi, pane dzimwe nyaya dzatinoda kuti tizoya nadzo, but dakuzivisa muri Zimbabwe kuti kana uchingori muSouth Africa uchida kuregister company obvovhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, zviri easy. Bata company inonzi Education Research ndo company iri kuitira vanhu zvinhu izvozvo paSouth Africa. Chinongodiwa kuti ukwanise kuqualifya kuitirwa zvinhu izvozvo ndonge une passport yako iri valid younopindisa paborder iyoyo unowedzeresa mazuva ochita younongochita younotenga nayo mupepa, ndo inongodiwa nekungotora namba idzo wobva wataura navo. Haunide kuenda kwavari, vanokuitira vari kwavari ikoko, so contact them panhamba ndakuisirai already kuti muone zvinhu zvinenge zvichiitika. Ndonedza ndechekuti icho wafana nevakomana kunyangwe nemamwe maovheti kana kuti vamwe vanhu vari muZANU-PF vanoramba vachitaura kuti Mnangagwa akafanana naMwari. Vanhu vanoramba vachitaura kuti Mnangagwa uchi, Mnangagwa akanaka, Mnangagwa ndiye anofanira kuramba achitonga. Moreover, vafana vese vari kuMachicentral havatozivi kana pakaiswa Mnangagwa kana kudzosa kwake, havatozvizivi. Panguva yakadzingwa vaiti Mugabe uchi, vanhu vekwaMutoko mudzi kweso vaiti Mugabe uchi, Grace ndi Mwari uchatonga uri pacheya. Vanhu vekuChipinge ukona Mutare kweso, kuna na Karoi Magunjo kweso. Vamwe vanhu vari munana Chegutu Kadoma Mvuru kweso, kuna na Chegutu nana Guruwe kweso, kuna na Chiwesho, munana Bhindura Shamba meso, munana Muzuma Maramba Pfungo, munana Masvingo Bulawayo ende Harare nedzimwe nzvimbo munana Epworth. Chinonetsa ndechekuti muri mapenzi chaiwo ni mimi. Mapenzi chaiwo mapenzi anodya matuzve mumatoilet aya. Amuzive kuti munhu akadzosa Mnangagwa kuti amugare pachigaro ndiani. Ima hamunambobvira mazviziva, makaita zvekutongoudzwa. Hamuna chenja munoziva pakugadzwa kwaMnangagwa imi kana pakudzosa kwaMnangagwa imi. Kwanai vanhu vekwaMutoko, vanhu vekuZumba, kwanai vanhu vekuDarwen, vanhu vekuKaroi Magunje, vekunana Guruwe, unana Buyera Shamva, vanhu vekunana Marondera kweso, unana Mazoe kweso, unana Mapras kweso. Kukwana chai kwakanaka chaizvo. Hakuna kungoti chinhu chese chamaita mune simba naMnangagwa ndimakamuisa here mimi, ndimakamugadza here mimi. Nevakadzi vakuru munongotaura kwamusina kuswera, mungoti kana zvauya mai manji kana pakaiswa Mutsvangwa, mai manji kana pakaiswa ningirikinako kapenzi ako kakatorwa kari kushandiswa nezana ako muriswa, munongoti muriswa uchatonga kusvika madhonga ambera nyanga. Kukwana kwakanaka vanhu vekuEpworth, vanhu vepabhobho, vanhu vekwaChiremba, vanhu vekaudonia. Kukwana kwakanaka chaizvo. Zvinhu zvamunotaura Mnangagwa ndimakamugadza here, ndimakamuisa here pachigaro, ndimi here makamudaidza paanga adzingwa kuenda kuSouth Africa.
kuteera kitagudza mudungwe vanhu vari muZimbabwe kushaya kukwana ndiko kwakakunyanyira chaizvo. Amuna kukwana chaiko machemberedzi kumamisha uku nevafana vari kumamisha uku. Kunyengerera kukorokosa here kana chihwindi kana kuti musika kana chi. Munhu auraya nyika aparadza nyika, munhu asakadza nyika. Nemi zvichembere zviri muparamende zviri mupolitiki reZANU-PF nemucentral committee muri kungopiwa zvimotikari mombera maoko mofara, mopiwa zvimari, motikari inosakara pati munhu achigadzira upfumi hwo makore nemakore nevana vake. Amusiri makamudzosa, amusiri makamugadza pachigaro, haana kumbobvira ahwina maelection, haana kuvhoterwa, akaita zvokuriga maelection, vanhu vakamugadza vari kuti zvakwana munangagwa ibva. Imi muri kuti munangagwa huchi, maakudzoka maakuti huchi. Maakudzoka maakuti munangagwa ndiye chaichai, munangagwa ishasha. Vanhu vakamudzosa, vakamubvisa, vakamugadza vanga vane simba noti imimi, vana Chiwenga. Imi maapamberi pana Chiwenga manje. Muri madofo, muri mbwa dzevanhu, satani, munofarira sadza nemotika nemabhasikoro nematrakita, chitengesa nyika, get away.